Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos. Enjoy. My name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's a Bombshell Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Nyenda nayo ndeye mukomana weSnake Undergrass. Nakachitasa zvangu mapost ake pese paaita masinzini ake. Pakutanga vanhu vaifara nazvo, vanhu vainagerwa nazvo. But ezvinezvi kwabuda macomments akasiyana siyana akawanda wanda ekuti kana uri munyowani, don't forget to subscribe to my channel. It's a Bombshell Television. Asi kana uri saka macomments anga akuiswa nevanhu vakawanda wanda manje ndo akazoita se zoita kuti ndigadzire this video. It's not about I hate him, but zvinenge zvangotaurwa nemafans, isusu tiripo pakungotaura izvozvo, hatipo pakuedha kana pakusubtracta. Vamwe vangu vakuti shiri zvinezvi yazobvuta reke nangu mana taakungokaura nesu tisina mubvira tazvisapota pakutanga taakungofinhurwa. Vakawanda ngoti zvakubhoa vashomawo vaiti keep it up, keep going chechecheche, but vazhinji vaiti maya munyatui wakubhoa. Saka the voice is now yours in the comment section kuti utudzoti ari kubhohwawo here mukomana kwenyu kana kuti aiwa muchiri kutomuda ende muchiritoda kuti arove mahura Snake Undergrass unobiwa. Saka panguva yacho zvakanakidza, but right now hatisi kuziva kuti zvichiri kunakidzawo here kwenyu ikokoko. Tell us zviri kuitika, tell us what you think comment section, and like this video. Also don't forget to share my videos edu mungweda se tingokomenda iyi nyaya yekuti tingodiscussa mucomment section kuti achiri kubhohwawo here mukomana kana kuti muchiri kutomuda. Kana akubhohwa munongotudza tobva tamubata ochinja munyati ongoitawo zvimwe. Haisi nyaya mahora Snake Undergrass. Saka the voice is now yours in the comment section. Thanks for watching. God bless you. I love you all.